saka hatimire abuda offside mundi chipire saka hatimire abuda offside mundi chipire kapasiso regondo ndipo paita kuti vanhu vese vaite hasha ndipo pasiso regondo paita kuti vamwe vacho vasare vane ukasha saka pasiso regondo ndipo paita kuti vanhu vese vaite hasha ndipo pasiso regondo paita kuti vamwe vacho vasare vane ukasha usaite hasha tinongosasa chero zvaitika kupasa-pasa nangosvika ndechitwa tamba kwasa-kwasa ipo pachimbomira kana kupurata uzana mabvunza kuti Skimbo basa rake nderei Skimbo ndibloga Zim Dancehall news reporter chochazvo kutaura chopama-updates ezviri kuitika muZim Dancehall nezvichaitika nezvakaitika saka isusu pakutaura kwedu chendichitaura chokwadi chikuitika mungoma maiziya then pakutaura chokwadi pepa vamwe vanozokecha mafeelings but iskire basi tensiri kunyepa unongoita kudya ndopaunodyrawo ipapo ndouchori kubasa because vamwe vanotozoemba kuti anzi vafana anga vatsvake mabasa but ndo basa rangu iroro muri pajeni ikutodya zvakutodyisa here ikutodya nesoregondo because katosiya pajenda tinga kachikeni mese acho yasoregondo. How do you make your money? How do you get paid? Soregondo tino advertise, tino marketer. Even kana company cheo tino marketer. To skiri go. So what sort of stories do you write? What drives you? Inini tino ku drive achiwo kuti uzonyora nyaya. Achibvina zvichanya chirukazi. Saka chinozopesera zvarwadza. Chinotoka plan because music church ashe plan mezia. Saka choma chawana imwenzira but still chakapachona soregondo. Pachona soregondo ndosheja ivo. Right. Chakudyawo. But azviite here kuti usazowirirana nevanhu ivo nenyaya dzako nemanyoro ako aunenge uchiita. Maya. You know what benefit is it to the artist? Who do you write for? Do you write to uplift the artist or you write kuti vanhu vanzwe zviri kuitika mulife yema-artist? Maya, isusu tinopa vanhu updates. But updates atinopa mamwe acho chimwe chacho ichokwadi chakanyanya but ndechemuindustry. Maiziya. Saka skiriripo ndoti munazobudisirwa chokwadi chakadaro anobva rwadziwa. Iwo pane nyaya yako yandakaverenga iwo. Nyaya iyi haisi yemuindustry. Iri personal. Unless kana utaku wakutaura iwo kuti maybe pane thin line between industry ne man ndizia nyamuchara ichiri industry reyo Skimbo. Amugona skiriripo pane pamwe panomboverengedzika wese because achacho unongorwa masini usingazivi kuti munhu achiita sei achakecha feeling ipapo pakachokanganiswa zvavo ipapo but mukoma wakazongokecha feeling zvavo but iwo vaitoziva kuti mawe pauri kuti pakakanganiswa ndepapiwo pakakanganiswa pacho pamuri kuti zvoni aiwa pataure pamuri kuti pesinawo ndo pakakanganiswa naSkimbo the blogger wesoregondo iwewe inini saka still mukoma chakataura navo mukoma so you have taken measures kuti mugadzirise zvenyu pakakanganiswa ipapo. Yes chakapagadzirisa pakakanganiswa. Funky iwo uri producer iwo anditi hamusirimi munokuchidzira here mimi kavana vanhu vakasawirirana? Tokuchidzira chii manje? Kukuchidzira kusawirirana ikoko hamusirimi munokuchidzira here because nyaya iri kutaurwa naSkimbo I think tese tiri kuiziva panapa anditi. Yes. Kune song yakarekodwa Skimbo yaakafunga kuti iresponse yezvaakanga anyora anditi song iyoyo ndima akaiproducer ndokukuchidzira kwandiri kutaura ikoko kuti mimi nyaya iyi maiziva here musati maproducer song? Like I have to explain something first. Okay. So the relationship between an artist and whoever wanosangana naye kunzo doesn't concern me. Anditi. My relationship iri panini nana artist wangu. Alright. So in I work with an artist. Kana kawaya achitaura kuti ada kuimba this. Then regardless of what effect or impact is going to have. I don't mind. Alright. I think you don't feel any sense of responsibility. No, I'm not someone who writes my songs. I don't write my songs. I produce music. So I produce Roya Nazo. I create a beat for you. I take your vocals. Then do mix. But what I'm saying is also don't you have a sense of responsibility? Maybe because can watch producer
hausi kungoita zvese zvese handiti uri kuvaka pane concept yesong pane production pane mixing nemastering pane zvese handiti iwewe uri kuziva nyaya iripo kuti handiti kuti pane ikakusanzwanana kaitika kana wakarekoda song iwewe yacho yauri kurekoda iri kuenderana nenyaya iyoyo. Don't you feel a sense of responsibility yekuti maybe ndikutofuela ndikutowedzera really kana kuti mari yako chete as long as artist wako marekoda mapedza chete takuita mari chete. So the problem iripo ndekuti really you can't, the world ine ma problems ine ma ups and downs haufadzi munhu wese ndo chinhu chekutanga and ukada kutarisa kuti munhu ari kuita sei nekuita sei kana ndikazodai so chichi chaitika really you won't do anything because the industry, the music industry ine ma beefs ine vanhu vanotonesana already. So inini ndikada kuti ndisarekode Colors chida kufevera anzani Skimbo wacho tasi Colors wacho achandifarira ndikada kuti ndifevere Skimbo ndisarekode Colors wacho achandifarira. So what difference do they make? Vanhu vakafanana saka inini I do Skimbo nasaka wachitaura kuti ada kutogadzira episode yake ari studio mangu bo patani Skimbo chakaita kuti ufunge kuti song iyi was a response to article yako chiyo ipi song song yange cho response ikaenda mukuona kuti apa song zvaimbwa pa song ndini mini but yange siri media rasta mukuona kuti chinyanga makamfunza Colors anochokula ine kuti aiwa nderera mfana noiziya kuzvezvo yambo bad publicity zvezvi ndachombotaura naye. So we didn't have a chance to talk around studio with the song in the was this thing I think this song was recorded 2 days ago. You can put that the same day. Okay. Like Saka I did not want to tell me just tell you yaka direct with none. But you know when Panakatanga was my first lyrics I thought is the media, the papers, I didn't think on this game. But then ona mijenga ndichoke mabasa ka iri babasa mijenga ndichoke mabasa babasa DJ but skill ripo ndicho but wakati iwo wakataurwa here Skimbo chiso pana kana kuti wakazongomirira since pan avangachiziyana wakabatwa meziya but ndicho ziya zvinhu friends wafana zvake mabasa pasikuti munhu anenge akusaiza kuti sore gondo ka akononge ndikuita zvekuchandara but minione ndiro mabasa ngokuti serious ndo chori craft rangu iroro. Sasha, what is your view on this issue? I'm sure you are aware. Yeah man, I don't know what going with bother chatting though. Kaim is a blogger, that's his work. Yeah man. And me ain't gonna stop him, but me as an artist, me just say keep my life private. If the thing is private, just keep it private the way it is. Don't get it too personal though. Yeah man, but you wanna get Sasha pasire gondo isusu chinochokwejenura wakachoita zvinhu pa offside. That's the personal life that I'm talking about. Yeah man. If it's personal, it's personal, Skimbo. Don't get it too personal though. No. Okay, let me ask you something. Yes, sir. Why do you think that this song was dedicated to you? You are not the only blogger out there. Yeah. A lot of them newspapers, they write a thing. Why you think say you are the only blogger them talk about? Anzi akuna inonzi bad publicity of which izvo yaimba izvozvo ndinanda mudzi aije nyange iwe cash lips nyange rekoda namba kwamfunza anokutaura chaiwa mfano ndiendutse. But as an artist me just say just keep the thing private. Don't get it too personal, don't get involved in my life. Me just give the music, just listen to the music. Yeah man, bro. If you get it too personal with me, yeah man, me gonna do a song for you though. Skimbo, what would you rather concentrate on, the work that the artist is doing or their personal life? Chobata my works. My works, yes, yeah, my works. Wazinzwa wakasasha. Vanobata maweks. Wakatona kutobata personal, which means kuti pane zvinenge zvani. But the color story. But the story we're talking about it's not. Ndosaka ataura kuti pane pakakanganisa. Inga ataura. But after all, it's entertainment. Yes, sir. How do we entertain? Also joining us tonight, Dina Beefman. Welcome to the program, Beefman. Yeah, let's say uri kuinzwa nyaya yatiri kutaura panapa nenyaya yenyu nemedia, how artists and media, how they relate
to each other. How do you deal with bad publicity? Wasati wamboitirwa idzodzi kana usati wamboitirwa tu vatangoti skimbo vatamunhu. How do you deal nenhingirikini? Izvi ndara zvinhu zvinotongoitika muindastry munoziva munoitika zvakawanda but yai zvimwe zvacho hazvizoita asi muzoona maartist chizosvika kana pakuimba. But iwewe as an artist you are a public figure. Une mafans, une vanhu vanokutevera, you are a role model. Chero wakasakumbi ngaite basa rake zvake but ngaasave too personal, ngaasazviite too personal sezvaakaita pane episode yakapedzisira kuita. Pane yakambokumbira regerereyo takaifarira but apakadzoka nemamwe mafireworks asiriwo. Saka ndilongo changodzokera kuye kwaambokumbira regerereyo. Oregedza kudya here because ndokwaari kudya kasikuru. Aiwa nezvambokumbira regerereyo pazodena kuti pambira apa apa panokumbira. Ana kudena. Skali. Akaita personal, you don't expect to take it personal. Anguro manguma chete. Ngasa pin in personal life man. My point of view is that Mungango does no move if you wanna look at what I'm doing when I'm at the end of the day, they won't give you money to think on which cover and stuff like that. So can I know that is no bad and you can actually feed your family. I'm saying big up to Skimbo, and this goes to all. This goes to all artists. Like what Titan was saying, you are the one who builds yourself, and you're the one who breaks yourself. So, you know. That's what I think. Yeah, man, chill. I'm gonna freestyle. Usaite hasha chinongo sasa chero zvaitika kupasa pasa nango zvokanzi chida chamba kwasa ibe handimbomira kana kupurata ndipo patinoti afotwa ngaarutse usingandide usa download pachikuru abe wangabude maiziya. Sasha, was it your first time seeing Skimbo Nas? Yeah, it's my first time. Was it on Bomo? Yeah. That it's not my first time. I'm not more able to message. We recorded it. Junior Magari would end. Would you be there? Yes, our producer. Junior producer. Skimbo had below DJ. Where do you have a pair? Where do you mind? Sorry, you can't do that with but time and where a pair. Usaite hasha chinongo sasa chero zvaitika kupasa pasa nango zvikanzi chitwa tamba kwasa ipo patimbomira kana kupurata ndipo patinoti azvotwa ngaarutse usingandide usa download pachikuru abe wangabude bekwangu wochi wabaya dede saka hatimire abude offside mundichipire saka hatimire abude offside mundichipire saka pasiso regondo ndipo paicha kuti vanhu vese vaite hasha ipo pasiso regondo paicha kuti vamwe vacho basare